Makadiko. Tiripo makadiyo prophet. Kana paina akangwarira. Anogona kungotaura kuti chamafambira semota. Anyazoenda padhuze nemaiki ataura. Akangwarira. Tafambirawo kuti baba wedu wabviswe zvawakabata tigarewo mudzimba mabasa avhurike. Mukuti baba unoroya. Ndo zvatinongonzwawo patofamba. Wakamira sei ukama wenyu muri chini chipa? Inini ndiri mwanasikana wawo mukuru, ava ndi baba namama nebrother yangu. Okay. Mama, ichokwadi ere kunzi baba vari kunzi ane mishonga? Ndozvatiri kungonzwawo kwatinofamba. Ko mukoma, chamurida kuti zvichitike chii? Chandoda ndangoti zviri vana baba zvibude because wakoma wangu tu ari kuSouth Africa hapana achikumbofamba waitofona achiti mowana matirewo. Baba vanhu vari kukuti mune mushonga ka? Nyaya iripo ndeyekuti ini ndotodawo kuti mhuri yangu igare zvakanaka. Ini kana mushonga womusoro chaiwo handitouziviwo ini. Exaggeration yacho. Unoda kuchenesa munhu zvakaoma. Iwe muroi chenjera. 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 Kubata gondwa chenjera. Chenjera. Waravere maoko baba. Mwanasikana. Aita kuti muuye panapa ndiani? Auye neidea yekuti muuye panapa to be specific ndiani? Ndini ndaita kuti tiuye, ndakakuonai paFacebook saka tangoti handei tinobatsirika. Ko munogoya panapa sei? Ko last month ndekupi kwamakafamba futi? Kune kumwe kwatakamboenda prophet tichitsvagawo kubatsirwa. Samurongotsvaga. Nokuti hapana chiri kufamba prophet. Magona, regai tikupei ine ndo inonzi last bus stop yenyu. Mwanasikana, wakambonzwa tsumo yekunzi chinofa chinoingira? Kwete prophet. Aziye tsumo nemadimikira kawo. Pane kuwandakanzwa vana vechikoro vakatadza vakafoira exam ranga rakanzi chii chinonzi makakatanwa. Vakatofoira. Vakatadza kuziva kuti makakatanwa chii. Saka shona inenge inotinetsa iyi. Alright, regai tidai. Nyachero unetsa but regai tichigadzire. Regai mbotanga ndaona mafesi evanhu ava. But pafea mune muchisekei? Kuseka nhamu dzevanhu. Imi mukamira kumberi uko mukasekwa munoda. Ndisaka muchiona munhu achizotya kuuya kuno. Unotya kusekwa nemi. Zvinoonaka. Musaseke munhu. Chero achitosekesa musaseke munhu.
nasekwe muchaona muchangoseka chete. Unoona chii mwanasikana, ndanyanya kurwadziwa newe nekuti mudhara wenyu uyu pamwe pacho akungobvumawo kuti handei itai zvamuri kuda kuti achenese zita renyu rake, nokuti zvamwari chaizvo baba venyu havana kana mushonga wavainawo. Totenda Prophet. Handivazive, handina kuchandingadire kana kuti ndidzichi, asi ndiri kungotaura zvandiri kuona. Chiri kundirwadza musikana ndechekuti iwe wakasvinukisa. Ane maini ndiani? Yeve murume wangu akashaya. Urunyatsozviziva zvako kuti ndiwe wakaenda kukanoromba uchida kuti maini yako ifambe. Unozviziva ende urutozviziva kuti haufa kubatwa, ende kwese kwamunofamba ufa wakabatwa nekuti pane zvaunotanga waita musati masvika. Profeti, ndakutenda hangu profeti, nekuti maprofita epasi pemuti aya avaenda ava. Ona itarisai muone ndaingonongedzerwa ndisinawo zvandinoziva. Tinotenda baba, zita renyu rachena. Iwe musikana, pane zviri kuitika kumaini kwako. Izvozvi pane mombe 2 mazuva apfuura dzakanotyoka makumbo dzevanhu dzawira mumakomba ekumaini kwako. Ndiri kunyepa? Chokwadi Prophet. Ndoda kuti urepent, utendeuke. Ukasatendeuka ndinokuprofita kuti within 2 weeks pamaini pako pachafira vanhu vaviri nekuda kwemushonga yawakabata mumakomba. Inini regai ndikuudzei, zvinoitika vanhu kana muchienda kunonamatirwa, kune vamwe vanhu vanotoziva kuti munhu asabatwe. Inini ndinoti kana taakusvika patiri kunonamatirwa ndii ndinosaririra mumashure. Ndozvangoitwa nemusikana uyu, ndozvaanoita kuti kana vakuenda paunonamatirwa anosara kumashure, ane zvaanomwaya afa akabatwa, ende anozviziva. Ndosaka ati handei ari iye. Saka pamwe panhu paunogona kufamba, indinofunga kuti nyaya yekufamba dzimwe nguva inoda kutanga wanyatsonzwisisa kuti am I supposed to? Because unonobatwa pasina zvauruziva. Saka pamwe panhu makaona munhu achiramba kufamba haizi mhosva yake. Haungongomhanya ungori murima unonongedzerwa iwe usina chaunoziva. Mudhara akachena, endai munogara pasi, mudhara akachena. Mirai. Hai, ndingofunga ndingokuitirai. Mirai papa. Funga ndingoitira ka bag to send ini zvinako. Goodness yenime siwe iriyo. Amana tivre. Adamutumwa uponeswe.
special one-on-one services na Prophet T. Freddy, The Goodness and Mercy Ministries. Uyumukana ukusangana nemunhu wa Mwari Prophet T. Freddy one-on-one. Tola ithuba lokubonana one-on-one lo Prophet T. Freddy. Chaya ucingo ku 0712 528 094 loba ku 0778 059 270. Rizaro nare pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti azvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Goodness and Mercy Ministries tiri pakona pa Highland Road na Mshaya Bande pa number 11403 Glenora B, Muharare.